Ichokwadi muri yeZimbabwe. Kudya kunosiyana. Uku ndiko kumwe kudya uku. Baba vari kuHarare. Kupera kwemwedzi vari kuuya nemari yeshuga. Baba vari kuHarare. Kupera kwemwedzi vari kuuya nechi. Ndikweretesei mari. Kupera kwemwedzi mwana wangu anouya nechi. Mutoriro. Guka. Makafela. Tofi. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Zoika muri yeZimbabwe ka. Ngatisiye zvinodhaka. Ndo mari dzautsa. Ekudhakwa pamusika pambare apo. Dara neboots. Ndo mari dzautsa. Ndo mari dzautsa. Indei. Muri kuita senge makatsvawa ofa. Muri yeZimbabwe kuka makafela. Tomfi mtoliwo. Amene kwamuri ikoko kuti aisi amai yenyu amuizivi here kana amai kuti asi baba ekwenyu here. Kana kuti amai asi mwana wenyu here. Sekuru asi muzukuru wenyu here.